ndadzoka zvakare nedzimwe nhau dzekutendera kuti kwandikuita kuno. Nyaya yangu yekutanga ndiyani ndeyechiprofita kana kuti chiprofesi kana profese yakaitwa navamwe papa. I don't know which papa is this one. Is the new realm spirit papa or what? I have no idea. But this papa vakabuda vachitaura vachita chiprofita chani chimwamwari Java. Vakati munhu wamwari Java, let me tell you the truth. I am seeing in the realm of the spirit. I am not a prophet by nature or by biblical circumstances, but I am an apostle. I am an apostle. So now here's the thing. I have no idea what's the difference between an apostle and a prophet. Because it seems as if both the prophet and the apostles, they do the spiritual realms of prophecies. They can prophesy. So where is the difference? I have no idea. Maybe they can teach us as well. Tobva ipapo toinda panhau yekuti vasa kuti ijeva or jara or java munomuti chiwo sikanisi kuti saka pakuzodaira pazonzi java ka I feel like this chechi ka inogona kunge iri mukati meZimbabwe asi papa kuda havasi muZimbabwe ndobva mupapa that ini ndiri kuradzwa pamweya kuti no you should repent Budi munhu wamwari mukoma prophet Java, repent from your cynical sins. Ndiwa. Which ones? Zvikanzi and stop portraying and publicizing to people kuti a man of God. Ti profita. Zvazvina kushata. Kudzidza kwatechita. Ndobva vadanza zvakare vakati the charlatans are circulating, and if you are not very careful, prophet, Muhammad Passion Java, you will see thunder and fire will fire you. Laushata, Kuzizauko, Skanzi repent, Muhammad Prophet Java, and the man was studying about prophet, man was one prophet. You could see morning I can't sustainability. Saka vanhu macomments manje ndo vachindipedza in somebody satatanga kuinga macomments avo vamwe vakati my way we are waiting for your clip back munhu wamwari prophet apostolic whoever you are zvikanzi which one na be this vamwe ndiwo kuti are you from Niger, Congo or where are you from? I have no idea. Vamwe vakati uri kutsvaga mbiri iwe ndo munhu kutsvaga mbiri chainesarani tamwe mwari Java. So, the clay bake that is going to come for you, you will sit down and drink cool water. Cool water will follow you and every week. I have no idea. These ones are the realms that will be speaking with each other. Mese makangofanana. Why are you being like that? Gorelinoka Gora 2020. Please touch not our finger. We don't want to lose our finger. Leave our finger alone. Tobva ipapo tochinda zvakareba kuti munhu wamwari muprofita Passion Java vazinda vakandopindirawo vanoita chiclipbackawo ndokuda mukati mevhuzhi memwana kuti ndoita vhuzha undo vapinda vari muvhuzha undo mama ndokudanzira vakati check my settings. Do what international movement vachiimba yanonzani yeuya notapota uya ango wati ndo vachiimba international movement tokutora shangu yavo shangu ndokutanga kuti nyuchi zvaizvozvi kana huskuda varimo mukati memota vakadanzira vakati zvoniyo ndakakura ndichipfeka chitsapata so wewe ari surrounding me igona ndopfeka nyuchi tarira uone shangu yangu iyi shangu aina kana usingadiwo ndokukasiyana nini saka nomwe akuda kuzama kuti asi kungomutaurira iye kuti ayo kuti no sit down asi vazomunyora chistatement zvake vakati face inenge yanhingi vakati ini ndinogara ita musini wende kuripinda everyday nakushata tochibva ipapa tikati chegende kumacomments tikuti vanhu vanga vachikudii nepamusoro penhau iyi kwekutanga pamastatement anga achinyogwa vamwe vakati mune munhu muprofita uya sikuru asi kwauyiwa zvokwadi ndevamwe avo
Chakanzwa chiyo akachita ipapa gore regonzi kudi kudenga kune makosho here. Me waiting for his response. Vanhu comment section. Vamwe ndokuti zvakare, even the holiest saint that ever lived, all are the least full defects of imperfections. Zvikanzi nevamwe zvakare, uchanzwa mhinho inenge chibiri ipapa tsvekuita zvawaudzwa kunzi ita muripendo, zvikanzi honoring and conquering nevamwe wavo. Kana kuti nyenyenyenye hausi kuda in his tone, kana kuti nyenyenyenye zvakare madii mambobvunzawo nezvepandemic pamweya wenyu vanhu vaMwari. Tikataura henyu ari kuprofita zvemunhu wachajavha kutsvaka mbiri uku. Zvikanzi nevamwe zvenyu muri kuteedzera zvinodiwa naMwari muchizvigona, ende muri kuita 10 commandments nemazvo. The same Bible wrote uyo asati ambotadza ngaatange akandabwe, and we all sinners here. If this is a genuine message from God, I think he's telling it to the wrong people. Why can't he reach out to the guy privately? Why not inbox him? Don't think it's an inbox. I'm not so sure. Response. I have no idea. I believe him. Me too. Waiting for Java response or reply. We are camping here. I just I trust Java to come through. Me too. He's coming with a clappy bag. We know very well. Mendrondoma wana regako anotsotsonwa. Munhu akabarwa nemukadzi ana mazuva mashoma panyika pano. So munhu wese ane madays ake akagara ari numbered. Apana nyaya next please. Pastor Ian Love vakambotaura muna 2016. Munhu waMwari passion repent. Vamwe. This year too. Gaya munhu waMwari prophet achinzi repent. Zvorevei. Why are you doing charlatans to the men of God? Don't do that please. Ndevamwe vangachidira. Zvikanzi we can't lose our mbingauto. Atsvaka mbiri ushu. Vamwe wavo. Mbiri can't you see this kera vaita so. Zvikanzi zvakawanawo munhu waMwari kuti Jehovah doesn't fear God. How do you know kuti zvamuwanawo? Vamwe wavo. Vamwe ndokutiwo I'm not being judgmental wangu, but isn't that a bad thing to say kuti zvamuwana? Zvikanzi bho here. Vamwe ndokutiwo one chaiwo atikuoneswa pano. How is it that going to help your congregation? Just ava kungotsvagawo relevance. Vamwe ava vachidira. Zvikanzi vana vaisangana maziviro ava kuita mazita emaprofetika akaoma zvokwadi. Vade kungomuudza kuDM wedwe yakuita kunge cloud chasing manje. Zvikanzi maprophecies are for mass congregations. Hazvina kushata. Tochibva ipapo tikati chega tigona kuti munhu waMwari Jehovah kumacomments vangu achichi asisana macomments caption yakamira papage pavo vakati my reply to that prophecy ndiri mutadzi wurepent daily saka asade kuuraya nzou nemudhinda vhiri Mwari ngaambokuti kama musoro face inenge yemudungwe ati mudungwe sikazi kuti waita tapo era here kuti angada kuti ma instead of mu asi kanza hashtag siyana neni hashtag undefeated hashtag champion hashtag zimuna hashtag nyenyenyenye hashtag hauskuda hashtag saka hashtag bang hashtag so what zvinoshata zvikanzi nevamwe zvakare basa fara zvako wena vamwe ari kuti tiri kuchema kuno it's your time wena enjoy your best time. Passion I can't go a day without a good dose of yours. Vekwedu vanofarawo nhasi ndabuda pa top 10 mucomment Jehovah vamwe wakatuka saka why are you tukaring this person? What did he do to you for you to cause this anger in your veins? Zvikanzi nevamwe kuwai to involve madungwe wadi kunyika kunyudza ega grow up bangi. That's why ndizoti ECG even Christian yo hauna kuenda vamwe. Zvikanzi where did he say madungwe? He didn't say madungwe, he said mudungwe. Mudungwe versus madungwe, these are totally two different zvinhu. Saka mudungwe unongori mutsetse mubhadha uchingoenda maimwana mubhadha muforo uchingoenda uri mudungwe kana kuti mudungwe wevanhu. So I have no idea kuti angada kuti chii.
prophecy fesi inenge yavaDungwe boy here mapedza masports kanzi no hamuna kunzwa kuda majecha iwo mune kerakazono akada kuti chini zvikanzi pambonzi Madungwe ndepapi check the message he wrote zvikanzi Madungwe ji akatanga ndosaka vamwe and I didn't see Madungwe I saw Mudungwe hanzi kuti I don't know if it was a type of error or he did that on purpose. I have no idea. Zvikanzi vamwe vanhu ndo zvavanzwa zvese kuti vatanzi prophet inenge face inenge yaMudungwe. Everyone anzwa this thing. Zvakakushata. Zvikanzi namwe musamuprovoke. Tizivo zvafamba sei as a response wauya nayo muzwana nhasi. After zvavo prophet vaisa. Saka ndo zvandanga ndava nazvo mukati mevidhiyo yangu. Ndichakubata zvakare pachikamu TV.